varume vaviri vati naSolomoni dzinoreva sekutora kwaitwa Solomoni paakaenderwa akati handisiri ndiSamusoni saka ndavati vapinde vari apa hwana anozobuda mukutsanangura. Chiitiko chakaitika kuvhireji rinonzi Rukwachivisi mudunhu menyu Changamire. Chiitiko ichi ndechekuti panga pane rufu saka idunzvi ramambo ribvesa vakomana kana mukomana ari apa pachete. Nyaya iko ndeyekuti panga pane rufu kwaChivisi, pane rufu paichemwa nechechi. Saka chechi yakaungana mumba ichichema. Solomoni dzinoreva sekutaura kwaita gwaro rakauya kuno riri kuti akapinda mumba imomo ndokunorara hope ari mukati memaimbo nevechechi. Asi ari imomo akazomuka amuka achiti ndiri kuenda panze kana kuti nekuziva hatisi kuziva ende achatsanangura. Ndobva aenda kunenge kune mufi ndokuchibata jira rakafuga mufi ndokuchibvisa ndokuita weti kana kuti wiwi kuchitunha. Ndonyaya pano Changamire kuita chitunha. Nyaya yakati yakatozikana kuti pavaviri apa ndakakaita izvakai Solomoni. Solomoni nduku. Inini nyaya iri kutondinetsa nokuti ndakanga ndisipo. Handiri kubhirwa. Ndakasvika bhodhi yakuvikwa. Zviri kutondinetsa. Okay. Saka pane manyepo panikasanga ngechokwadi ndakasvika andidya bhodhi yakunovikwa utati chitunha chake chiripo kutoti pakafiwa nini mukuona kuti kutoti yaini nekatanga ngechokwadi makasvika bhodhi yakunovigwa anga ari kumba Samsoni anga ari kukumba nini Samsoni taura kuti izvo zvakaitika pabhodhi kana kuti itanga unonwa here wawa. Yes. Solomoni unono here wawa. Okay. Ndikuita Samson tsanangura. Pazwari boti. Taurise. Inini ndakasvika panhamo munhu aichemwa ndibaba vangu. Mukoma wababa. Ndakasvikawo ndikapinda maiita zvokuimba. Zviri mberi ndingagone kutsanangura nepasipo. Vaivemo vaiva vari kubhodhi varipo vari kusara panze. Vanofanira kunge vachinzwa matsananguriro andiri kuita kuitira kuti ndisazojangana navo. Inini ndakamuka mumba muya. Ndamuka makaveredza kuti manga musina light. Imba yanga isiri yangu yanorora mazuva ese. Ndobva ndamuka ndichiedza kutsvaga kuti ndiro riri papi. Ndichiedza kutsvaga kuti ndiro papi ndabvunzwa mibvunzo nani kuti unoita sese ngatabuda panze. Ndobandaradza kubuda namo ndobandabuda ndobandikuperera kuziva. Kashirika mara paulingo uchukazia pachinguva chino Solomoni ndoyo Samsoni wako Solomoni wakungumira segrini zvako sehama yako anditi wataka kutodzingirirana naye nekukurukura naye ndiwati naye kuno ataura statement akuti baba watu wakafumba monsina light wakazoona kunge chichiri tongongosi chibudira pachena dare kuti Changamire ndakatundira chitunha ndikusaziya kuti poingenye kuti mumba monsina light ndakatofunga kuti munenge musiri mangu yatoti pakari kuti pane zvakaitika uchiita kunge usiri kuziya. Ine zvokuwetera chitunha kwete. Asi makati ndichibuda panze muchirasika kuziva kuti direction yepanze ndobva mazienda muchiita kuti mukunanga kuri chitunha ndifuka ndikutobuda papi panze Anozoratidza dhoo. Kubuda panze. Ko kana warasika dhoo tichike tuwirira machengetese ngatipfeke pfungwa pane munhu akafa anditika kune chitunha chiri apa kuti kana chiri kuraiti kuleft ndokuti twani imi makarasika kudhoo zora kuti makaenda kuleft kuleft ndokwanga kune chitunha chichakazaitika Ndakusvika kubhodhi. makaperera pamarasika Ndakaona kana makichena kana achivapo. Anonzi huva. Panoti huva ndota kabhenji kadiki. Kabhenji kamukadiki kusaidi. Anoteka. Panguva ndaitsvaga dhoo. Ndakaperera kudhuze nekabhenji kadiki keuku. Bhodhi raiva pamusoro pehuva. Tinokutorera nyaya kubva kumatsanangura waita. Kuva papapo wakasvika ndika wakadhakwa
ukapinda mumba manga muine bhoti ndizvona zvakanaka mumba munenge muine bhoti munogara musina light hanzi ranga radzima panguva yandikamuka hanzi ranga radzima nevanga vari mumba dzinasingaone light nokuti hapaditi hapachakwana kuti nokuti hapandinae kuda zvese zvakaitika mukudhama ende mboma ukapinda shuwa ende ndobva kuti ndakashaya kuti musuwo uri papi vana tozobvunza vanhu zvoreva kuti munhu chaiche wakutsvaga nezvake ndiwe ndizvati ndizvozvo pane chiitiko ichi chine tsamba changamira iri kuti ikutsinhira mutino yacho yakaitwa haisi kuti takambotora mhepo nyaya yauya ine tsamba ine mudhindi wasabhuku chiro sabhuku vakatonyora date re 25 mwedzi wechi2 2025 ndopavakanyora saba yavo ndobva vaisa chidhindo chavo kuna changamire itsamba yandikuverenga inoitwa nechidhindo chasabhuku itwa nenhamba dzefoni kuna changamire pane chiitiko chakaitika musi wa10 February mubhuku mangu kwaiva nerufu usiku hwemusuwe zvinonzi Samsoni dzinoreva apa takuti Samsoni dzinoreva akapinda mumba maichemerwa munhu zvorati Solomoni yabuda futi pano ndevechechi ndokurara hope panguva yaakamuka anonzi akaenda kubox achida kurirasira mvura pachitunha asi vanhu vakakasira kutozviona zvinonzi pane murume anonzi Godfrey Mabika ndiye akazokwanisa kuenda kunomubvisa kuchitunha kumuendesa panze saka sasabu ndatora danho rino changamire nekomiti yangu ndakamudana asi akaramba kuuya ndosaka ndisina kumuyananisa nevamwe ukama nokuda kwechiitiko changamire tibasirei ndapedza ndini sabhuku chivisi nhamba dzefoni dziripo ndobva vaisa waidwa mukomana saka kumashure pakati tambobvumirana nditi right kwapa asi pamashure tambobvumirana waragai timbonzwa patinenge tinaita mawitness anenge apinda naamai ava vanova ndo varidzi vechitunha vakafiwa sinzwi kutaura kwavo ndizvo zvarana mai manzi mapinda semawitness ngapaite mumwe chete angakwanise kuti atitsanangurire pamusoro makorokota zvakatika pamukomana revisati maendera zvinyi uye zvipa ukama mukamira sei tiri mawitness antirimo ukama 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 ndivaora apa hamuna ukama nouyu tini mawitness unonzianamai ndinonzi Rupi Maurero chakatika pamukomana uyu tanga tiri mumba tandiri vechechi tonamata nababa vakafa ivavo saka kune madzibaba angu akagara saiti iri isu ana mai tiri takamira tichitoimba saka mukomana anga akarara kuseri kudhoo kunopindwa nevanhu saka akangoti kwanyama akadhakwa ndobva atidzidziridzidziri ndobva aya kuye kwangu nekofini kuye ini ndopana ndiri padhuze pacho kuti kofini ndatiri apa semadzimai vechechi vamwesa tatondaza saka ndobva angoti dzidziridzidziri pane pandatini kuda kuita sewewe ndobva azokugamwa nomwenzi baba futi wechechi ndobva amutsaidza mutasei kuisa panze haana kana kuita uyu haana zvoti dai akaita uyu ashonga dai nini ndakatotota kana makumbo saka takakumudza kuti asei kumutanga achibva kuda panze asi anga akakorera ndonaonera ndakaita changamire maisina makorokota zvokuti dai panga pasina kumugama kwamukamita dai akatiiti haana kana kunovhura zipi iye pandakamukumidza kumugama nekwaanga wai kukofini kwazvo ndakabva ndamutsaidza wabva azobatwa nemudzibaba mudzibaba inobvanda naye panze panze pacho anondopa akanoita akatotisa chiguru kune vakaona apapa haana kubvira chaakaita chiguru haana kubvira aita unotengoona atemptedika amboti ya ini panomubvunza umwe pakuti chokutanga pano pandiri kuona pekuti muzvitunha mamusina light asi mamunolaitirana honguranga riripo mukomana wepatara ati kudii mukomana pawatara zvokuti muchitunha umwe wati pakamukaona
Laiti usaidi kwananga wenda nako kwenzi mama laiti angari mazakari. Teni la ikulu. Usaidi kwananga nako kwenzi ngarazi. Ngarazi makana malaiti ya tumumba rokusaidi kulakadzima kulakavheneka muneka ari naye. Ndichango muka neho ndakasvika nunga zvuma top 5. Okay. Alright. Samba sekupana bali kutaura kuti mukomana akawetera kuchituma. Asi mukomana agara auya noma witness ake. Kana mambobata statement mukomana yati ndakandikumirawo ndisati ndaenderera mberi pano mawitness yatadza kuitira kuti abate mandiri kuti famba namo kuitira kuti varege kuzorasika. Kutonga ndiko kunotaura kuti uno mhosva hauna uye airamba mhosva yake kuti pano vanhu vakanga varipo pamusha pacho koshedzwa namambo kuti ngavaoiswa kati toda mawitness Sapo kwacha anakuya tsamba chiti yangoya. Tsamba iyo ndanzwisisa inenge yataura ichiti aida ndizvo zvino. Aida asi haana kuzoita. Aida asi haana kuzoita. Vatikoni. Ngavamzorenzo. Sapo atongega mukomiti. Kana panoitwa kufa pangashayikwa mumwe chete wekomiti. Kana kuti pakazoshedzwa nasabhuku kudai. Eido mumwe chete anokupura kwete ava uye vakagadzira Chinhu vakagadzira. Enda amai regai tingokuudza aipitira ramangwana. Mukauya makagadzira pamwe pacho munozobva nemibhadha maakudzoka kumba. Nokuti munenge mapa dare mashoko emanyepo. Nokuti mukomana achitaura ati toda vari panze ndizofambidzana navo. Saka aya mawitness ese aya ndeemanyepo asi kuda vanobva mudare rasabhuku nokuti dare rasabhuku haringanyepere mama. Uye Godfrey ataura pari kweri. Mati Godfrey akambata kabuda. Vakasunguni. Chiitike chakaitika kuvillage kwenyu. Imimi munogona kuva muchiziva kuti Godfrey zvakazodai kuti anenge zvakazodai. Kuti mukatopanyarara imimi mune tumwe tushoma twamuri kuziva zvogona kutoita kuti tizodaidai. Inini handiti kana panotoitwa kuti dunia nhengi kukadai chiitiko chihombeka ichi. Pane vakasumudza ruoko tinzwe mune ukama. Aina ndina ukama wangu nawo inini ndandakamirira saviro wangu uyu anova akafirwa anga akakuwara zisweri. Saka ndada kuti nditini audio yake yakunzi mabika wache wakunzi Godfrey wacho iripo ameno kana ndichitendera kuti inzwike matauriro akazviita. Ndofunga ndomatauriro andangoita. Itai kuti ava ngaimbobuda timboisa imwe tizombonzwa kuti vanozodzoka. Munin'ina wangu uyu kutaura chokwadi paakamuka chinangwa chake anga chiri chokunorasa mvura panze. Muchitunha semanzwiro aandaita akasvika nokuti ari kunzi iye akatozobatwa azembera huva azembera sherufu kuratidza kuti sherufu inenge yakatokavhwa nemachira ndokuhuva ndoko akazobatwa. Amai vambogara apa vaivai vari kunziva vakatoburisa muromo wokuti uri kuda kuitira weti chitunha asi mushonga here maakuda kuromba here. Ndo mazwa andanzwa changapire ndichienderera mberi. Chokwadi chiripo ndechokuti bamunavo vangangoda zvavo kunzvenga asi chokwadi ndechekuti chinangwa chavo vachimuka pavanga vakarara vakadhara chachiri chokuita weti nokuti vari kunzi vaendeswa panze vakatozoonekwa shuwa bhurugwa ravo ranga rakaita se rakatota. Chifumo chamangwana vanga vasipo panhama nokunyara nezvavanga vaita maiteni changafuka. Maitwa kati. Nokuti kuti Yes, Solomon. Takutodzora kuti murume uye kuti Aiwa. aiwa pakata kumbunza kuti wanzwa here kuti matauriro ayaitwa kunyepa futi here. Samson ndaira zvokutaura izvi. Adzima bhodo ire. Munhu wakadhakwa chamataurisa. Audio player zangu nesipo ndandakuasisi. So kana kuri kuti audio ndozvairi kutaura. In other words, in other words, ndaitira weti pachitunha. Ndataura nevanga varipo semunhu wakadhakwa akaiwa. Jaji iwe une mudare ramambo iwewe hauna judgment. Paukagara apa handiti unoziva kuti panapa padare ramambo unojaja here kuti zvatisina kudai nezvichazodai.
zviri kuna mambo ndovanochenura wanza kana kukupa mhosva tsika dzokudzi uiwo ini pandira kubata ndetokuti kunengena wavhuma kuti wanga wakadhakwa andika yekwanga wanokushaya kuza kuti usopo animaonaka ende chinangwa chavo chacho uda kunorasa chi mvura animaona andika haisi nyaya kuti waida kuzviita uchiziva asi kuti wakwanga wakadhakwa ane saka ndingati zvino hazvina kuitika zvakaitika nevanga wakuregera chii chaitika hawairasira mvura here ipapo kana ipo pano kumwe kurutivi kana watoda kutoita handiti zvatoitika ukabata dhoo pakaripo ukabata uchida kuba unonze hera una kuda kusvika kupasa sabhuku ndoziso ramambo yemuridzi wevhireji anotungamirira mukaona akunyora tsamba kuratidza kuti zvaitwa mudunhu iri handizvo tobva takumbira zvakare kuna changamire kuti amai apa mabhenji aya ka hayade manyepa kupupurira manyero zviri kunyohana sabhuku kunopamira zvakati iko kuguva kwacho kukasvikiwa ikoko hakutenderwe sefu kuno vanhu vanotenderwa kusvika iko kwakungonzi chero munhu anongoerekana amuka kubva kwaari noda kuzora mwana kana kurasika nokuti akowerekana asvika ikoko chitunha chinoremedzwa chinonzi chakayera saka tene chinonoka right regai maita basa amai manzwa zvataura murume uyu nenyaya yeaudio yefoni zvaataura kuti mazvinzwa zvaataura vataurirei kuti zvakazvinzi kudi muaudio audio mutaura achitaura anoti imi mamai makanzwa mazwi anoti uyo mukomana achitaura kuti ndinoda kuita weti imipe mukati wakuda kuitira weti kuno kuchitunha asi mushonga here wakuda kuromba here ndomazwa andanzwa pafoni mutaura achitaura kuda kurondotira wechitunha kwete uyu ndakatomuningire kukumubata obva ndamuda kuita sei chete zviri kuwirirana ataura paaudio ndozvimwe chete pamusoro kuti makatomubata maona kuti zvaauda kuita zvinenge zvaipa zvatopera chete zvaika mai zwai ava vachitaura munyarira mutaa manzo zvakaritaura zvadarika mukuwirirana mazenya mutaura kuti mukatombata kuti uda kuita sei izvozvo zvabvumirwa isu tiri kuti vanhu vemazuva ano vari kushereketa munoziva kuti ipo pai vanhu vachichema vari mumba pane vamwe vanomona kunge vachitodya nyame munhu iye achitori kuseri kuhuva iko munozviziva zvokuti vamwe vanozovigwa asina munhu unozoona tiri kusangana nazvo asi hamugone kuti akakuudzai muna kutozviramba saka tiri zvinhu zvakaita sezvizvi munoona sekuti pamwe anga akatodhakwa ari makuna aida kutoitika imita ngomoda kutoitinisa kuti hana chaakatoita akazodai kadai but isusu kuona zvinhu zvakutouya pane zvatinenge tatoziva tatoudzwa kuti pane zvaida kutoitika anenge akadhakwa zvake but hatitendere kuti vanhu vechirume kuti vanongosvika chitunha kana kutokotsira kana vanokotsira here varume nanamai vari kuimba kutorara waimwe motani paakazomuka ndo paakatanga ada kutsvaga pane musuwo vanhu vechirume totozoti vakatokotsera nzimbotisai vanhu ava ngavakudenguno muri kuimba nanamai asi akane chii shungu dzake dzaakazoita kuti ganditorara akakorewa chisipiwa akagara rimo hazvitenderwe izvozvo kana kumwa hwacho unenge wamwa hwawo hwakaita sei pari kuchemwa panhamba ukama hwacho wenanga pafiyo ndambo zvakati mune ukama hwakaita sei mini mune ukama here uri mwana futi saka zvinhu zvakaita sei zvazvitendero zvawakaita zvimwe handina zvakawanda zvandoda kuti zongobhadhara mbudzi dzimwe chete izvo wakaita kuita izvo zvinongoya kwamambo ndoya ndinongoda chete zvimwe mbika totozotsvaga mbudzi dzimwe chete panopera masando matatu yekuti kukorewa kwakwekoko kwakusudza kwokuti uzoribhiswa kwamambo hazvidiwe zvimwe mbika kuna mbudzi dzimwe chete unotsvaga panopera masvondo matatu musi wa 29 utunzira mbudzi yopano zvimwe mbika hazvitendero zvawakaita izvozvo inyaya yekuti wanga wakakorewa wabvuma wapupura kuti handichaziva because ndandakakorewa saka izvozvo ndo zvata kuti tikuregerere tichibhadhira mbudzi imwe chete
bozi wati achazizirana kuti ndakakorewa kana munhu wakakorewa zvachiwa unogona kutadza kutoziva zvaitika zvichida pamwe nda wakatoziitira weti yanga ichataurwa mupi imomo tobva tati makuna kuna mushonga uri saka ndodambudzi imwe chete zvikunzwika ende munosaina apa For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.